ndinogona kutongosungirwa kutaura nemi awa mashoko aJob Waskala akataura awa kuGeneva achiti kutotaura nemi kwandiri kuita ndichikuudzai machallenges kana mahuman rights violations atosangana nawo muZimbabwe ndogona kutongosungirwa izvozvo aiwa pakaipa hazvina kana kutombomira mushe sandapinda munhu uizvizere mbokapaya nokuti bhosubscribe like wotina on the bell icon saka panapa tichipinda munonzi vaimbova nhengo yeparliament vaJob Waskala vakazivisa nechitatu kumusangano wepagore weGeneva Summit kuti kukurukura nyaya yekodzero dzevanhu muZimbabwe kunogona kungoita kuti vadzokere mutirongo sezviri kutaurwa nemutemo wePatriotic Act. Vaskala vakataura mashoko eUnited Nations vachivhura musangano weGeneva Summit on Human Rights and Democracy uko kwavakokwa semumwe wevatauri wegore rino. Saka mashoko anga ataura Job Waskala anga atora mashoko kuti panyange pachinzi Vaskala vakaudza nhumwa dzavo kuti kusungwa kwavo kune chekuita nezvematongero enyika uye inzira yekuda kuvabvisa pachigaro. Ndiyo chete nzira utongi hweZimbabwe hune huori hwaigona kukanganisa sarudzo dzemuna 2023 uye kundirambidza kupinda madziri. Saka ndo mashoko atogona Job Waskala achiti aiwa mashoko aya anogona ngoita achingodzokera kuZimbabwe aite kuti atsvagirwe mhosva odzokera musungwa odzokera mutirongo. Aiwa mashoko aJob Waskala achichema awa achiudza United Nations achiudza Interparliamentary Union achiti apakashata. Saka muri yeZimbabwe chibotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pemashoko aJob Waskala. Munomuziva imi Job Waskala? Pinda mucomment section medu musanga no subscribe kulike tinotina on the bell icon.